Hello and welcome to Against All Odds, a program that is dedicated at showcasing survivor stories. Now let's start off by saying compliments of the new season, and we are so excited for this year. Please make sure to get in touch with us if you'd like to share your story with the number that is appearing on your screen. Today's story is about a testimony of a guest who's been with us right here before. If you remember Sister Maja, she was involved in an accident. A nurse who used to nurse and care for other people, but then she found herself on the other side of the fence when she was involved in a very tragic accident. She vowed that she would help others who would be found in the same situation. And today's story is about someone sharing that particular testimony coming there from Sister Maja. Joining me is Gogo Chibanguza, who's here to tell us about her story when she became a victim to a survivor, and she says it's also thanks to the doctor that helped her, but also importantly to Sister Maja, who also assisted. Help me welcome Gogo Chibanguza on the show. Gogo maita basa nekuya pachirongwa chedu pa Against All Odds pano tinotenda nekuya muchida kutudza nyaya nyamunayo inogona kubatsira vakawanda vemuZimbabwe vanenge vachiona chirongwa ichi. Tinotenda nenu ndinotenda nokuti ndinoda kusheyawo nevamwe nyaya iyoyi yakaitika kwandiri kuti vamwe vagozoziva uramangwana, vazive kuti munyika mune vamwe vanobatsira. Ukange waita accident hazvisi kureva kuti hauchakwanisi kuti ugone kuita chimwe chinhu. Tinofanira kuti kudai nyange ukaita accident, kuona kusheya nevamwe maproblems ako, kuona kuziva zvekutaurira vamwe kuitira kuti ubatsire vamwe, munzira tigone kuziva marules emumigwagwa yatinofamba, zvinotibatsira zvakare. Alright. Ndautanga tichiziva kuti musati maita accident iyi, kuti muzova masvika panzvimbo yekuti makaita accident, ngatimbodzokera kumashure mbijana mutangire ipapo. Tinotenda. Inini at first ndine musha kuKadoma, but musha ndakabva nechikonzero. Ndine mwana wangu third born akanga akazvitakura, then akawanikwa aine chirwere chemwoyo, aine 8 months pregnant. Then akazoshaya abatsirwa mwana wake ndokusiya mwana wake aine 9 days abatsirwa. Saka anga aine vana 2, umwe anga achida kuzoenda kuchikoro. So inini kumusha kwangu chikoro chiri parefu. Saka ndakasuggesta neveukama nevana, mwana vakati zviri nani pane mutsvage pane chikoro chiri padyo, nokuti kwaienda mwana kucreche vakati mwana uyu anoratidza kuti anoda chikoro chinenge chine ruzivo. Saka takazotama tikauya panzvimbo inoitwa yekwaZimbiru mudomboshava. Saka mwana takatsvaga nzvimbo, mwana akaiwana nzvimbo, so mwana anoenda kuchikoro ikoko. Saka ndo zvakandiita kuti ndibve kumusha tichiuya kuno. Ndaizotsvagira mwana wemufi nzvimbo yokuti awane pokudzidza chikoro, anoitwa Anesu. Ranga rigore ripi iroro ramakauya kubva kumusha? Kubva kumusha takauya 2022. Alright. Okay. Saka mauya makazoti mava kugara kudomboshava, mukavhakacha mugwagwa weHarare. Ranga rigore ripi iroro pamakazovhakacha gore? 2024, January 2024, 5 January 2024. Tukubva muchibva mu2023 muchipinda mu2024, munoziva tichifara kuti gore dzvara tinenge tichasangana naro, and tinoshuvira zvinhu zvakawanda zvatinenge tichidaita mugore iro zvinenge zvakanaka. Tine maropafadzo aMwari. Saka imimi wanga musi wa5 January. Right. Musi wa5 uyu chimbonditsanangurai mafambiro amakaita kuti muzosvika pakuita accident mumigwagwa yeMharare muno. Ndakanga ndabva kuno collecta passport dzanga dzava kuma past 3 to 4. Saka ndaiyambuka mugwagwa kuna Kakuvi uko, ndaida kuenda kuna Fodzi, so ndakanga ndakatarisa uko kumabvazuva ndichienda kuti ndoda kunokwira mabhazi anoenda kudomboshava. Saka pandakacheuka, nokuti tinonge tichikurudzirwa kuti kana uchiyambuka migwagwa unotanga watarisa kurudyi rwako, then wozotarisa kuruboshwe. Saka pandakatarisa kurudyi ndakaona mota yaiuya. Saka kumashure kwemota handina kuziva kuti kune motorbike. So mota iyaiya ichingoti darikei, ini ndakatoti ndapedza motorbike. Handina kutomboona kuti yakanditsika sei, ndakazongoerekana ndava pasi, ropa richibuda richienda mudenga umo. Pandakanga ndabayiwa apo panga paita buri,
saka ropa raibuda richikwidza mudenga. Saka ndanga ndarara pasi, saka ndakazowanawo vakatitakura vekambani yemunhu anga akanditsika, vakauya vakanditakura vakandiendesa kuchipatara paWest End tikanoitwa max-rays. From them the same day kwanga kwatodoka zvikanzi tinofanira kuenda kuParire Nyatwa because max-rays maresults anga abuda, saka zvikanzi vanokwanisa zvemabhonzo vari kuParire Nyatwa. So takaenda kuParire Nyatwa, ndokwatakaenda kunoti tinoitwa zvaidiwa. Saka ndasvika kuParire Nyatwa takaenda nemuridzi wekambani akaudzwa, and that person handidi kunyepa akandiitira zvakanaka, akandipusha nestretcher bed. Takarara tiinaye pandaigadzirwa noni ndakaudzwa kuti gogo totombokubaya injection because gumbo rangu ranga rabhenda. Saka tanga tiri 2, akanditsika anga akuvara, inini ndakanga ndakakuvara. Saka takaenda tiri musame ambulance kubva kuWest End tichienda kuParire Nyatwa. Saka tikasvika mabhedzi edu achingori pamwe chete, saka aita akapusha youyu oenda nayo mukati umu onorapiwa, ozopusha futi yangu muridzi wekambani paakanga ashedzwa. Takarara naye kusvikira kwanoedza zvekuti mangwana acho ndazorapiwa. Ndakanzi gogo ndanga ndaiswa kahalf plaster nokuti apo paiva neronda ranga risina kupora raitova richiri nyoro. Saka pasematsanangura muri kuita mamakakwara gumbo specifically paankle ndo pamamakakwara paankle neapapa pandakazoiswa simbi. Ndine simbi 2 nesimbi yamakaiswa saka mugumbo. Saka zvikuru kuti gumbo ranga ratyoka here? Gumbo iri rakanga ratyoka. All right. Okay. All right. Now you can hear her narrating a story. It's the 5th of January of 2024, and of course she's looking forward to a great year. But unfortunate events met her when she was actually involved in an accident with a motorbike she did not notice, which hit her, resulting in her breaking her leg as well as her ankle, sustaining serious injuries. When we come back from the break, we're going to find out how long did it take for her to recover. Don't go anywhere. This is Against All Odds. Hello and welcome back to Against All Odds. Now, just before the break, Gogo was explaining to us what happened at the accident scene. Now, Gogo Chibanguza, matsanangura kuti apa hamuna kuona mota kumashure kwemotikari uko hamuna kuona chimududu chakauya ndobva marohwa nechimududu. Kwamakarohwa nechimududu apa mamakamuka here, mamuri conscious here, zvakafamba sei ipapo? Zvakaitika pandakarohwa nemotorbike. Ndakaona kuti ndarohwa nemotorbike because ndakaona ropa richibva pagumbo rangu apa paburi apa richienda mudenga nemaziso. Saka pandakariona ndakatotaura nevanhu ipapo ndikati ndiri kubva kwakati ndichida kuzama kuti vanhu vazive kuti ndandichiita nezvei. Saka ndakabva ndatsanangura kuti veduwe ndiri kubva kunotorawo passport asi ndine mwana mudiki andasiya, ndabva kudomboshava zvakamira sei because ndainzwa kurwadziwa zvokuti ndaigona kufunga kuti pamwe dzimwe nguva ndinofa. So paiva nevanhu vanga vasvika ipapo. Saka pandakazodaro vanhu ava ndichiri mukugona kutaura vakati tipei phone number yehama dzenyu. Ndakange ndakuzoudzwa hanzi ndakakonewa kudzishedzera ndofunga nokurwadziwa kwandainzwa. Saka takazoenda kuchipatara, vakazonditakura ivo kuti tiende kuchipatara. Hapana hama yangu yanga yaziva, vakangonditakura tikaenda kuchipatara. Saka taakuchipatara kuya vakaedza kuti vaise foni yangu pachaja kuti pamwe vangagona kuwana macontacts ehama dzangu, but foni yanga isina kuita zvakanaka. Saka pakazoita nguva yandakaita semunhu ndinonzwa kudzoka mweya zvezvi, ndokubva ndati pane nhamba dzangu dzakanzi zvakati, imbotarisai zvakanaka chinjai line muise chiro pane imwe foni because yangu foni yanga isisadi. Saka ndopavakazonowana phone number imomo, ndobva vati ko yakati nhengi ndeyani, ndikati fonai ihama dzangu dzese dziri mufoni yehama dzani. Saka pavakafona panenge pakatora nguva because isusu tanga tiri pakunzi taiva tiri pakuti tigadzirwe taitorwa max-rays taiva tichiri kuWest End
taisati taenda kuparire nyatwa because takatakurwa kuenda kuparire kuwest end before parire nyatwa saka kuwest end taitorwa ma-x-rays kuti vaone kuti takuvara zvakadii saka vakazoti vanhu ava vadi vakuvara because muridzi wekambani anenge anga afonerwa handisi zvakaitika so tindaya ndisiri sazivi zvaiitika saka muridzi wekambani akazouya ndokubva vanzi tiende kuparire nyatwa because maresults paakabuda vakanzi ngavainde nemaresults kupare ndokune vanoita zvemabhonzo ndo vanoziva saka takabva taenda ikoko tanga taane muridzi wekambani neambulance saka apa hama dzenyu dzakazoziviswa mato kuhospital pane munhu akazokwanisa kuvafonera hama dzenyu but apa makatomboita nguva yekuti mamusikatokwanisa mamusikatoziva chii chiri kuitika dzanyaya dzamama akuudzwa recap allright masvika kuhospital uko masvika kuparire nyatwa mabva kuwest end vakuonai gumbo renyu varitarisa amshuva vakaona kuti it was an emergency ranga rakabhenda ranga rakatobhenda gumbo ranga rabhenda raratariseipi ranga rakadai saka I'm presume this your left leg anti saka left leg yenyu yanga yatarisa ranga rakabhenda ranga rakabhenda kudai kupinda mukati here kana kuti kubuda kunze ndiri kungoziva kuti ranga rakabhenda handichanyatsoonzwisisa but ranga rakaita sei ranga rakatotaridza shepi kuti gumbo rakaita sei rakabhenda saka ndopakanzi gumbo iri munofanira kuti muinde nagogo makuvara vakandiudza vakauya vakandiudza kuti gogo makuvara ndokubva inini nemuromo wanguwo ndikavati inini ndakuvara ndiri kunzwa kuti gumbo rangu ratyoka because ndiri kunzwa ndikada kuti ndiri simudze ndiri kunzwa kuti ndinenge ndatyoka bhonzo zvikanzi makuenda kunoonekwa kupare ndokwamuchanoudzwa kuti akuvara zvakaita sei nokuti ma-x-rays tatorwa achanovhurwa kupi kuparire nyatwa nadhokta saka takabva tatakurwa neambulance iye akanditsika takaenda tiri muambulance 1 tese saka apo ndanda zvakudzoka pfungwa dzangu dzaiva dziripo dzakudzoka because pandakambova muchipatara hameno zvakamboitika saka ndopatakaendesewa pandakaona kuti tiri muambulance saka pandakaona kuti tiri muambulance ndopatanzi muri kuenda kuparire nyatwa tobva taenda kuparire nyatwa saka tasvika papa kuparire nyatwa ivo vaiita zvese sitaiva takangorara pamastretcher beds muri kuparira nyatwa makaadhimitwa here kuparire nyatwa takaadhimitwa kwenguva yakareba sei kwete zvenguva zvokuiswa mutheatre takaendeswa mutheatre room ndofunga ndo mutheatre room because ndo mandaino because tapinda mutheatre room vakatondikumbira kuti takumbokubaya injection rokuti timbokuzorodzai toda kutasamura gumbo renyu zvinorwadza gogo hatisi kuda kukunyeperai mazananguriro andakaitwa nachiremba zvinorwadza saka tinotombokubaya injection riya gogo rokuti mimi musanzwa marwadzo zvachose saka ndakabayiwa jekiseni rokuti ndisanzwa marwadzo zvachose because gumbo ranga rakadii saka takatoraramo and mararamo pamakabuda mutheatre vanga pane zvavanga vaise here pagumbo renyu vanga vaise chii vanga vakaisa plaster yepasi kubva uku patsoka kudai richiuya kumashure richiuya kunoku so apa pai pasingaisiki because paiva paine ronda ranga rakadii ranga rakakura saka paine ronda pai pasingaiti kuti vapavhare because vaida kuti ripore then kuti ndozoitwa operation saka vakabva vati right vakuisai plaster vabva mutheatre vakuisai plaster but vasiya pane buri paipai kuti papinde mhepo makabva maenda kumberi kwati vakati tiende kumba vakati munoenda kumba asi munenge muchienda kucliniki vakati pamati kuti tinenge tichienda kucliniki kuti ndinenge ndichibayiwa ndichiitwa zvese zvinenge zvichida kuti zviitwe vakati munonofanira kunobhandejwa kumaclinics kuti ronda ridzoke because hatina chatinokwanisa kuti titi harikwanisiki kuisika plaster ronda iri mumaonero raita sokuti richakurumidza kupora but hazvina kuita saizvozvo Well, you can hear her narrating a story stating that
she didn't really know what happened. She must have been unconscious at some point. Having other people call her relatives to come through to the hospital to see her, but also saying that she had a wound right by her ankle on the inside, where it was actually quite deep, and they couldn't close it up at that particular time or put a plaster over it because they required some air ventilation to come through kuti ripore ronda riya. When we come back from the break, we're going to find out kuti ronda rakapora nekukasika here, and uyezve Sister Maja vanopinda sei panyaya iyi. This is Against All Odds. Don't go anywhere. We are back right here on Against All Odds. Now Gogo, matsana ngora kuti makava manzi muno echimboenda ikumba. Mopota mchenda kuma clinic, ma local clinic, muchinodreswa. Gumbo renyu pamaidreswa zvaibuda here, rairangidza kunge kupora here? Gumbo rangu rakakakavara kupora. Ndakamboenda kuclinic ikoko, vaifunga kuti richavhara. And then gumbo riya harina kuvhara. Pachironda paya rakabva ratochinja kuita green. What? Ronda rangu rakabva rachinja kuita green. Ronda rachinja kuita green. Then pandanga ndiri ndakaenda kumba, saka ndine umwe munhu akandiasista. Akati pana vamwe sister vanoshanda kuchipatara kwamunotaura kuti muri kuparire nyatwa vanogona kukubatsirai. Then I went to the person anga ari Sister Maja. Saka ndakaita zvokutofona because kufamba ini ndisingakwanisi kufamba kuendako. So ndakafona, ndakakumbira namba kumunhu iye akanga andiasista. Ndokubva ndafona. Saka ndafona, sister vaya vakauya havana kuramba. Then sister vaya ndakabva vanditi Gogo ndinogona here kuti ndikubatsirei. Asi pandinokubatsirai, saka indakabva ndavati ndine sister yangu wandinoda kuti muzive kuitira ramangwana muchindiita zvamunenge muchindiita. Iye aidi azive ndiye munhu wame muchitoudza kuti zvinhu izvi zvakamira sei nachiremba, muchiudza chiremba. Kubva ndavapa namba dzachiremba vanga vanadzo kudhara because she works as a nurse. Saka namba dzachiremba vanenge vanga vanadzo nechekare dzadokta wangu inini. Dokta wangu ndi Dr. Chinganga. And ndopa vakandiudza kuti Gogo makapiwa dokta, madokta venyu vanogona zvikuru. Asi pandinenge ndichiita zvandinenge ndichiita, ndinonge ndichivaudza kuti zvinenge zvakamira sei. So Sister Maja vakazoklina ronda rangu. Vaklina ronda rangu nokuti ranga richiramba kudzoka. Raiva risingadzoki, ndairwadziwa zvokuti. Saka ndichirwadziwa zvekuti vakabva vaitoti kana vakati vanonoklina so vachiisa mishonga yekuklina ronda raibuda furo so. Kubuda furo chairo? Furo chairo raibuda apapo kunodai pasi kudai. Furo kuti dai ndanga ndine kuti handibvumirwe pamubata foni, dai ndaigona maiona furo raibuda paronda richienda pasi. Furo. Saka gumbo ranga rakutokanganisika. Gumbo ranga rakukanganisika zvokuti raigona kuzodimurwa. So that's why ndati inini I want to put a testimony kuvanhu vese kuti vanhu vazive kuti ndakabatsirwa, even veukama hwangu vazive kuti Sister Maja had a hard work pandiri pakuti ndive munhu anoita kuti ronda rake ndizogona kudzokera futi kuchipatara vazogona kuti vanondiita zvavaizonondiita. Sister Maja vakashanda basa guru pandiri. Semataurira maita Sister Maja ndo vakabatsira kuti ronda renyu ridzoke kuti mukwanise kudzokera kuchipatara. Pamaidzokera kuchipatara maenda unodzokera kuti munoitei? Kuchipatara unoenda kuma reviews. Saka kana waenda kureview vane vachikuudza kuti zvino gumbo ramira sei. Saka pandakaenda kureview ndopa vakanoti gumbo renyu Gogo toda kuti ringoita mazuva mashomanana radzoka. Ronda renyu radzoka. But tinoda kuti dokta vangu vakati tinoda kuti ridzoke kupfuura apa. Then takukupai mubhedha. Hamuchadzokeri kupi? Kumba. Takukupai mubhedha kuitira kuti tichiita kuti ronda richinyatsodi tigoona kuti tofanira kuti tikuisei simbi Gogo
kuti gumbo renyu mugogonawo kuti rigoporawo mugogona kuzotsika. Saka makazokwaniswa kuisa simbi iya. Hongu. All right. Hongu. I can tell from your story, Gogo, that journey yamakafamba yange kaoma. Yes. But muchitaura kuti paitobuda furo, papatoita green kuratidza kuti gumbo ranga rakanganisika zvisikatomboitika. Munhu akakubatsira munhu akakubatsirai pangari Sister Maja, because ndo vaigeza chironda chenyu. Semunhu akambosangana nedambudziko rekupinda muaccident, vakaziva kuti maronda anenge akamira sei. Nekutaura kwenyu with your testimony, ngatingobvunza kuti makwanisa kufamba here Gogo? Iye zvino ndinofamba, asi pandinofamba manje harifambi risina dondoro. Alright. Kufamba risina dondoro kana rinozvimba, handi munoriona zvarakaita izvi. Handi muri kunoona kuti rakazvimba. Saka kakuzvimba ikaka senge kana weather kuchinaya, handina kana chandinogona kuita. Ndinofamba zviya zvokuti kuendawo kutoilet nokuita sei, but kuti ndifambe zvekuti ndinoita handikwanisi. But Gogo, at least makukwanisa kufamba ndakutsika. Kutsika chaiko ndakudi ndinotenda kuti ndakutsika because gumbo rangu raiva richifanira kuti dai rakagurwa. Muchidimbu, mungade kuudza vanhu vari kuona kumba kuti chii when it comes to how community tine vamwe vanhu vanogona kukubatsirai ukasangana nenjodzi yakaita seyenyu? Ini chandinoda kupa kuruzhinji ndechinodai inini, nokuti pari zvino ndinoda kutenda kuhama dzangu. Ndichitenda Sister Maja. I want to also to thank my doctor, also nechipatara chiri muDomboshava vakandibatsira, and I would like also mostly kutenda vekuchechi kwangu. My Latter Day Saints Church vakandibatsira zvizhinji. Ndiri kuchipatara kwaiuya mamembers nehama dzangu dzichiuya kuzondiita sei, kuzondiona. Saka izvozviya izvi zvinokuita kuti iwo kana dai uchirwadziwa zvakanyanya, ndairwadziwa, pain yandaiva nayo yanga yakanyanya, but ndaizoita zvakanaka nekuda kwekuti ndaiva nevanhu vaindibatsira. And my Latter Day Saints Church yakandibatsira nokudawo kuti my bishop vanga vari kuchechi kwedu, ndakavakumbira ndikati ndichikumbirawo kuti mundipewo nziyo dzemubhuku kuitira kuti paya pandenge ndakurwadziwa ndikada kuti ndoita munamato nditange ndaita sei, ndichiimba. And then vakanditumira nziyo, and pane nziyo yandainyanya kuda. Nziyo inoti I need you every hour, ichitaura kuti I need you every hour. Kana ukange uchida Mwari nguva dzese, ivo Mwari vanonzwa minamato yedu. Saka ndinoda kupa kumhuri yese yeZimbabwe uye nehama dzangu inini havana kuda kundirasira kure. Vana vangu vakada kuramba vari pedo neni nokuda kuti ndainyanya kurwadziwa. Saka ndinongotenda neuzhinji hwevanhu vaindidi vaiuya kuzondiona, nechipatara chaicho, chipatara chedu cheParirenyatwa. Aiwa, kwananga ndiri inini kunyanya kuprivate hospital, Parirenyatwa hospital private, dokta vangu pavaiuya necrew yeikoko, maworkers ari ikoko, aiwa taibatwa zvakanaka. Even pachikafu chaipo vaitoti ndikange diet inenge yauya isiri kuita, munoziva kana uchangoitwa operation, kazhinji dzimwe nguva unenge usingadi kudya, unenge uri in pain, but vanotouya kutoona kuti patient yadya here. But some hospitals munoenda munowana chikafu chakangodaro. But tinotenda kuti nepamavapa aiwa pane vakakubatsirai vakawanda. Thank you so much for sharing your story with us right here on Against All Odds. Chinogona kubatsira, story yenyu inogona kubatsira munhu kunzoko anogona kunge akasangana nedambudziko renyu kana mumwe munhu anogona kuzosangana nacho kumberi uko. Well, there you have it. You actually heard Gogo narrating her story, coming through there from a very serious accident until her wound actually got very infected, and it was almost gone, but also through Sister Maja, who assisted her kugeza chironda chia kusvika vadzokera kuzoti vazoiswa simbi vazokwanisa kufamba. Even though vachifamba nemakarachi vanoti aiwa ndikukwanisa kufamba endotenda vanhu vakandibatsira. It's all about communities coming together and, you know, helping each other at the end of the day. My name is Rachel Mwenyeheli, and we'll be back again with more survivor stories right here on Against All Odds. Until then, do take care.